mangwanani akanaka kose kwamungava muri kumativi mana enyika. Tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Nezuro ndakasangana neimwe nyaya kuFacebook hanzi ZB Bank Victoria Falls yakarobhewa, hanzi it has been robbed this evening. Hanzi munhu akarobha ZB Bank, hanzi akanyepedzera sekunge ari kufila up a withdrawal slip achibva aburitsa futi after everyone abuda. Hanzi paakarobha bank iri akatongobuda akatongozvifambira. He did not even have a car. Hanzi akangobuda vaatotanga ake kumhanya. Vedu weZimbabwe iyi yatova dangerous. Kochiko chiri kumboitika. Rekaiti vatapinda mumaconfessions edu emuzuva ranhasi. Hanzi elo nashi, ndinoda kureurura kuti takaponda munhu pataida kuba motikari yake. Chakaitika ndechekuti munhu uyu takamutevera kubva kumou, tikazomubata ava kusvika pamba pake. Iye akabva aburitsa pfuti kuti arwisane nesu, asi umwe muzulu wataiva tiinaye akabva amutangira kuburitsa pfuti ndokubva amurova pachipfuva. Zvaita sekudaro takabva tatiza. Bosi wedu wataishandira akabva ati kana zvikabatwa kuti ndisu tainge taponda munhu uyu, inini ndaifanira kuzoti ndini ndakaridza pfuti, but ndakangobvuma zvenhema. Asi usiku hwacho ndakabva ndabuda ndikatiza, sezvo ndaiziva kuti kutiza kwandaiita vachandigarira kuMessina. Ndakabva ndananga kuNamibia, nanhasi ndiko kwandiri. Vedare ndiyo yanga iri confession yaHaidhi. Hanzi takaponda munhu mushure mekunge tazama kuhaijeka motikari yake. Veduwe zvakangooma. Rekaiti vataenda panyaya yedu inotevera. It's such a short confession. Hanzi hello admin, inini I am a married lady. My hubby is at work kuBulawayo. Ndinodawo kureurura kurara ndichiita Bonyora nevidhio raLevels. Mukomana iyeye anonzi Level akasenga zvake, kwete zvekadora kari kumba kwangu. Ndiyo yanga iri confession yavahanzvadzi vedu ava. Regaiti vataenda panyaya yedu inotevera. Hanzi hello mukomanashi, please post for me as Haidhi. Chitupa changu vigai, ini ndiri musikana ane makore 33 years. I have never been married. Ndauyawo pano nesecret yemhuri. Nyaya yangu yakadai, mukomanashi, ini ndiri mwana wapasta. Baba vangu ndimufundisi vesangano hombe chaizvo kwete zvishoma. Ndiri mwana akakura achirerwa muchechi. Family yedu yese uye taidzidziswa shoko raMwari. Ndakadzidza ndikapedza, ndikapasa, ndikaenda kuuniversity ndikagraduata. But kubva zvandakagraduata handisati ndambopindawo basa ndikashanda. Ndingori munhu anorarama nekuchengetwa nevabereki. I have tried so hard kuti ndiwanewo basa, but zviri kuramba, uye zvese nemarriage yacho zviri kuramba. Kana ndikambogarawo pasi nemaparents angu kuti timbotaurawo nezveupenyu hwangu husina kumira mushe, vanongoti wait for God's time, vobva vatonyarara havo. Saka this year muna March ndakazoita umwe musikana wandakangotangawo kuwirirana naye. Aitengesawo mune imwe shop pamashops ekulocation kwatinogara. Musikana uyu anopinda church yechipostori. Saka mukutaura ndakabva ndangomuudzawo problem yangu, achibva ati ndimboedza kuuya kuchechi kwavo, zvimwe ndaikwanisa kuzowana rubatsiro. Asi vabereki vangu vaisada kana kunzwa zvemunhu anoenda kune imwe chechi, ingava Pentecostal or Apostori, vaisada. As long as isiri chechi yavo vaisada kana kuzvinzwa. Ndakazongoti zano nderipi, ndobva ndanzvenga ndokuenda hangu kumasowe nemusikana uya. Ndakati ndichingosvika pamasowe, vamwe madzibaba vakabva vati, madzimai imi musati magara pasi, huyai kuno, tendererai muchinjikwa uyu katatu. Ndakaita sekudaro, vakabva vadeedza vamwe madzimai ndokuuya pandaiva ndiri. Madzimai vaya ndokutanga kunamata vachichema, vachitunga pasi nemusoro, ndokundihuka, ndokubva vatanga kutaura. Veduwe zvandakanzwa ipapo zvaityisa. Madzimai ava vakatanga kutaura vachiti, ambomuunza kuno ndiani iyeye, akangwarisa uyu mwanasikana uyu, paari ndipo pane
upfumi hwangu, ndiye chikwambo chemumusha mangu, uye ndiye anoita kuti sangano rangu rirambe rakakura. Saka imi zvamaakuita izvi, maakuda kundifumura here? Zvamaakuda kumusunungura mweya yevanhu vandakauraya kuti chechi yangu imire ichagara panaani? Mhepo iya yakatanga kubvunzwa kuti saka vanhu wakavauraya sei, ukavaita sei? Ndokubva yati vanhu vandakauraya i4. Vanhu ava ndaita vekuvhiya ndichitora mwoyo yavo, iyo yandakacherera pamakona efoundation yechechi yangu, kuti chechi yangu iwande vanhu uye isazotsakatika. Upenyu hwaifanirwa kuraramwa nevanhu ivavo ndihwo huchararama chechi yangu, ndichiwana mari uye nekuita minana nembiri muchechi. Yakaenderera mberi ichiti mwana uyu haafaniri kushanda kana kuroorwa kana kuzvara kana kuita mwana zvako, nekuti basa raari kuita already ihombe. Pandakanzwa izvi ndakavhunduka. Mai vaya vakati vachipedza kuhuka mhepo iya, madzibaba ndokuti endai kumabhegi munotarisa foni yenyu. Ndakabva ndasimuka ndokuenda ndikawana iine 18 missed calls from my mom. Ndakavafonera and she asked me kuti ko uripi? Dzoka kuno izvezvi baba vako havasi kuita mushe, vangodonha ndokubva vakolapsa. I went back pakirawa ndokunoudzwa namadzibaba and he said aiwa baba vako vachaita right. He collapsed kwavari ikoko because mweya wavo wanga uri pano, ndivo vanga vakagara pana madzimai vachitaura zvese zvavari kuita pauri. Ndakabva ndanzi chidzokera hako unogara pasi. Chechi yakaitwa ndokupera, ndikashandirwa nevaprofita vakawanda nekuimbirwa mavhesi, nekuti vaiti kana vakasatodaro hondo iri mberi ndaisakwanisa kunoikunda. Ndakapiwa miteuro ndokudzokera hangu kumba. Ndakawana mama nadhedhi vari pagedhi, vainge vakaratidza kuti vainge vakatsamwa chaiko, kwete zvishoma. Ndakavamhoresa, havana kana kupindura. Ndakabva ndangopinda hangu mumba ndokusvikonogeza ndokurara. Saka ndainge ndakapiwa munamato wekukusha mumba mangu kana ndava kurara. Ndakaita sekudaro ndokurara. Mangwana ndichimuka yainge iri Sunday. We prepared ndokuenda kuchechi kwedu as usual. Takaenda hedu cause the pastor's family ndisu taitanga kusvika kuchechi tofanonamata hedu vanhu vachiuya. When we got to the church, takawana kuti muchechi maisina ropa from all corners. Everyone was shocked, but daddy na mama just kept calm. Ndokubva daddy vangoti kiyai church tidzokere kumba. Ndokubva vafonera umwe elder kuti audze vanhu mumagroup kuti church akuchina, tinopinda church next Sunday. Takabva tadzokera kumba. Then Monday daddy ndokubva vati vaita an emergency trip to Nigeria, ndokubva vaenda kuya. Then neFriday vakabva vadzoka. Sunday tichizoenda kuchurch, everything zvainge zvatova normal and nobody knew about anything kusara kwemhuri yedu chete. But ini manje kuti ndichiudza vamwe zvandakaudzwa kumasowe about our parents ndiri kutya, and I know kuti no one will ever believe me because my parents kana wakavatarisa aumbofe wakavafungira zvese izvozvo. Uyezve another thing chaita kuti ndinyore pano, kuda kunzwawo miono yevamwe about my daddy zvavakaenda kuNigeria after taona mashura muchechi inova inonzi yakavakwa nemwoyo yevanhu. Izvo zvakafumuka ndaenda kumasowe. Daddy vakatonosimbisa here zvinhu zvavo cause chachinja so far mulife mangu hapana. Please help me vanhu vaMwari, ndoitawo sei nenyaya yemhuri yedu iyi, uye ndini ndega ndiri kungotambudzika. Ndiyo yanga iri nyaya yaHaidhi mwana wamufundisi. Hanzi ndiri kutsvakawo miono nemazano. Kune vamwe vachazouya vachiti tiri kukumbirawo kubatsira mwanasikana uyu, asi dambudziko rinozoitika nderekuti mushure takupai nhamba, vamwe vanozotanga kuchaja mazimari pafoni vachiti tumira mari yakati tikubatsire. Isu donzvo redu handiro rekuti titsvakire vanhu macustomers, but tikuda kuti vanhu vabatsirikane. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi hello mukomanashi, please post for me as Haidhi. Ndauyawo
kuendawo kumhuri yeZimbabwe kuti ndiwanewo rubatsiro nemazano kubva kwamuri, nekuti ndazotambura zvekutoona kuti ndinokwanisa kutoita iri suicide. Ndiyo yega option yangu yasara. Nyaya yangu ndeiyi: ini mukomanashi ndiri mukomana ane 36 years, handisati ndakamboroora uye handizivi chinonzi musikana kana kuti mukadzi. Munhu wandinoziva pabonde ndimai vangu nyakundibereka. Baba vangu vakashaya ndichiri mudiki ende handitovazivi. Ndakazokura ndichirerwa naamai. Ndakati ndava ne15 years ndairota ndakarara nemunhukadzi zvekutomuka ndakatotesa magumbeze semwana mudiki. Zvakatanga zvichindinakidza ndichiudza vamwe vaiti zviri normal, anonzi mawet dreams, asi kwakazoti nekufamba kwenguva ndichikura kusvika mu24 years ndipo pandakatanga kuona kuti no, something was totally wrong with me. So ndakaedza kuita zvinotaurwa nevanhu, kushandisa salt yemagodo nana J's fluid, ndava kurara nezvimwewo, but nothing worked for me. Ndakazofamba kuendawo kumachechi. Ndiyo nhau yandakasvika ndikaudzwa kuti nguva zhinji ndinorota ndivete nemukadzi. Ndikati hongu. Vakandipa miteuro ndikanoshandisa. Ndakati ndashandisa muteuro uyu zvakambomira ndokubva ndaramba ndichienda kunobatsirwa zvichibva zvamboti zii, but pamba painge pava kusanakidza nekuda kwekupopota kwainge kwava kuita amai vangu, but vainge vasingadudzi kuti vari kupopoterei. Ndakatanga kuvarota vachiuya kuti vapinde mumba mandairara vakashama, but vaizogumira padhoo votadza kupinda. Ndakaramba ndakatsunga pamuteuro zvekuti ivo vega vakakurirwa kusvika pakuona kuti vainge vasisina mukana. Patime iyoyo ndainge ndava kutonyengawo vasikana vachitondida. Ndakazoti one day ndakatorivara manheru, ndakazorora hangu mumba mangu. Amai ndokupinda mumba mangu ndokundidudzira kuti akakuruma nzeve akakukanganisa, vachibva vadudzazve kuti vari kuda kurara neni. Ndakavhunduka nazvo. Pandakaedza kubuda mumba kuti nditize, vakabva vandifuridza kumeso mumaziso. Ndikabva ndangopera simba, asi handina kudonha. Ndakabva ndangotanga kutenda zvese zvavaitaura, ndipo pavakabva vatanga kurara neni feya. Ipapo ndakagara zvichingoitika izvi pasina kana wandaiudza, uye pamba taingogara tiri 2 nekuti ndini gotwe. Ndakabva ndambofunga kutiza kuenda kunotsvaka basa kuHarare from Gokwe. Ndakasvika muHarare ndikagara namukoma vaiva ikoko ndichitsvaka basa ndichirishaya. Mukoma vakasvika pakupindwa nemweya wekundidzinga pamba pavo because of zvaitaurwa namama vachiti ndidzoke kumusha. Uyezve ndaiti every time kana ndikapinda mubathroom ndikazvitarisa pamira ndaiona amai vangu kumashure kwangu vakatsamwa. Ndakamboshinga, but ndakasvika pakutoita chigunduru chaicho muHarare ndichizeza kudzokera kumba kuna amai. Ndakazongodzokera hangu semunhu ainge asina plan. Ndakazoti ndichisvika vakabva vafara chaizvo, ende musi wandakasvika vakabva vaenderera mberi nemabasa avo. Ndakangogara hangu pamba ndisina zano neupenyu hwangu kusvika amai vazosvika pakufa. Ndikati kuda amai zvavafa, nhamo yangu yapera, but chakachinja hapana. Ndakabva ndaenda kubasa, but zvinhu hazvina kana musi wazvakambondifambira mushe. Ndakamboenda kumasowe ndikanovakirwa miteuro ndokuroora. Ndaroora kunoti ndirare nemukadzi, nhengo yangu haishandi zvachose, not even kuedzesera. So takafamba nzvimbo dzakawanda. Mukadzi wangu akamboedza kutsunga, but ndakasvika pakumusunungura ndega kuti enda hako, nekuti deep down in my heart ndaiziva kuti amai vangu vane zvavakasiya vandiita. Kubva ipapo up to now ndachembera nomukadzi nomwana. Ndingori munhu zvake asina kana production pasi pezuva. Please help me, vane maideas. Ndiyo nyaya yanguwo iyoyo. Mukomanashi kana ndikasawanawo rubatsiro ndinokwanisa kungozvisungirira.
vedare ndiyo nyaya yaHaidhi ari kutsvakawo maadvices kuti oitawo sei mukati mechiraramo chake. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi hello Nashi, please post for me as Haidhi. I am a man aged 39. Ini ndakarerwa namai vangu after my father left him for another wife. Pakukura kwangu I would be given worn out clothes by my neighbors. My mother was unemployed and she could not manage to buy food for us. Pandaiva nemakore 14 my mother got remarried. Mukoma Nashi, upenyu wangu wakabva wachinja from bad to worse. You know, ndakatanga kusuka, kuwacha nekubika semusikana wepamba, asi pamba paiva nevana vasikana vahombe kwandiri, but there were so much of spoiled brats. I had to drop out of school in Form 2 because my stepfather said he could not pay school fees for me anymore. He sent his children to school, but the most strange fact is that they all didn't finish O-level. My sisters fell pregnant and my brothers dropped out of school one after another for different reasons like bullying or just quitting because they no longer wanted to go to school. At age 19, I had to look for a job because my stepfather said he could not take care of me anymore. I started working as a garden boy, and that's how I managed to get back to school and finished my O-level. I was then awarded a scholarship and persuaded my career in law. After my mother's death last year, my father is now pestering me and he claims kuti mari yandakazvidzidzisa ndeyavo. Iniwo I've never stopped supporting them, but he seems ungrateful and he always call me each and every time kana ndikangoita nguva ndisina kuvatumira mari. Ndiyo nyaya yaHaidhi. Kwauri Haidhi ndinongoti for the fact yekuti this man provided a roof over your head kubva uri mudiki, ndinongokukumbira kuti ramba uchingovasupporta and God will surely bless you. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi hello Nashi, please post for me as Haidhi. I am a lady aged 28. I used to work as a sex worker muma clubs. One day I was doing my job as usual panimwe club and umwe murume akabva andi approacha. He said, let me buy you some drinks, and I was shocked to hear kuti he had picked me of all the girls in the club. Mukoma Nashi, murume uyu aibvisa $100 USD chete, nothing else. And iye aingoti chese chatinenge tatenga over handiti keep the change. I actually calculated my charges and I knew kuti nasi I would earn a fortune kubva kumurume uyu. Ndainge ndatozviona kuti aiwa nasi apa ndipo pandapinda machena. Mukoma Nashi ndakatengerwa mamwe cocktails, amwe acho anditombomazivi nemazita. He even paid me in advance. I think ndakapiwa almost $5,000 US ndikanzi imwe yacho ndichazokupa makuseni. Munoziva Mukoma Nashi, motikari yandakapinda neniwo anditombozivi kuti inonzi kudii, but all I knew kuti motikari iyi yandainge ndakwira yairakidza kuti inodhura. Patakasvika kumba kwake, the gate had a remote control, and mupfungwa dzangu I asked myself kuti kowai munhu uyu asina mukadzi. The house was just a palace in itself. Ndakazopererwa pakumuka kwangu makuseni. Munoziva kuti ndakatanga kunzwa kutonhorwa around kuma 5 makuseni. Ndikati regai ndidonze gumbeze, but ndakashaya gumbeze. I opened my eyes only to find myself ndiri pakati nepakati pemakuva ekuathlon. Ndakaridza mhere yandainge ndisingazivi, asi hapana kana akandinzwa. Ndakabva ndaona kuti handina kupfeka, ndakamhanya ndakadaro ndikasvika pane imwe imba. Pandakanareta my story vakandiudza kuti it was not the first time this has happened before, and vanhu vazhinji vakati this ghost actually does this. From that day ndakabva ndangosiyana nebasa rangu rekutengesa muviri wangu. It has been 5 years now and I'm still hoping kuti dai ndangokwanisa kuwanawo minduro pamibvunzo yose yandiinayo kuti usiku uhu pandakazomuka ndiri kumakuva chii chakanyatsoitika. Ndinokumbirawo kubvunza kana kuine vanoziva kuti
Kana ukasangana nechipoko kana kuita encounter yandakasangana nayo, unorapirwa sei? Ndiyo yanga iri nyaya yaHaidhi. Hanzi ndaita zvekushanda ndichitengesa muviri wangu, asi hanzi ndakazokechwa makuseni acho ndikamuka ndiri kumakuva, akakechwa nechipoko Haidhi uyu. Out there kana kuine vamwe vanhu vakamboita maincidents ekuti unosangana nechipoko, uyai kuinbox kwangu mundiudze kuti chii chakanyatsoitika zvikazoguma nei. Vadiwa vateereri, ndiwo mamwe masecrets nemaconfessions atanga tiinawo. Tichadzoka zvekare nemamwe masecrets nemaconfessions.